wakadhimeti uyu mhene anenge lendro dhwake ravi anongonzi shuto here kudidi ndiye akatora mari about 20 years saka pamwedzi wakwana madhezi edu cheo chakwana ndiwatora kuti tichitaurana tichipanana mafinal nikirikini final decision otinyazotipo dheti chairo otherwise aingotungamirwa nomwake ainongonzi hanzi kuda here nomwe anotengesa doro apo umwe anonzi nikirikini anzanikwa mwe papa anzanikwa anoziva kuda ati kuda yakauya achita se aingoramba achingotumwa achingoya nechizwi chakatumwa nditi anodiona shuti mani achingoombera achididi achindingoramba achingopfugama achingonikikina saka ndiyakazoitisa kuti ine kutongonyarongo tochi munhu wanga ari wememba next door yangu saka ndopana ndatochi ezvinezvi zvakwana mwedzi wakwana nikirikiri inonzanikwei chinhu chake chinogona kuzobiwa chiichocho chigas stove 3 inch wakabatiswa gasi vampa 20 years saka madhezi akwana akwana mantende akwana maloje cheva kutobhadhara mari saka yoda mari yako ndiyo handikumudzwa kuti ndachitipawo final decision because tatotarisawo iye kumba kwake cheko ari kupiwa mari ari kutenga zvinhu zvari kunhisa kangoramba takangomira negumbo 1 apa kuda ndingaingoti hili ganiwe ampewo shuta kani mpewo achingodayo amene chivhoisi rake rinenge rakashoshoma kudidi saka taizongoitawo kuita sei kunyasoteerera kuti munhu ari kudii achotuya zvakachingotoawo munhu atumwa nauyu ndiyo yanga iri nyaya yacho chii kumari akasabuda ndase ndo zvatoda kupanana final decision aya zvikunzi yataza kubuda tinomboita kakunetsana chinhu ichochi chiwo kana ndazoito ndaneta imwe mari yangu chinhikiri chendokona kuzochitengesera kana vamwe ine nomo kana kana vamwe even vanhu kuna muhlanga nekupi nekudidi handichada kana kukweretisana nevanhu veko vekupi muhlanga nandinana samuriwo hauchada kuita madhiri nawo ndendisada kuita madhiri avo bhozi vanenge vavatondidzidzisa kuti vandase kuti vakatora zvinhu zvemunhu havadzori vada kuzotanga futi kunhikira vada kuita 2 months munhu akachengeta chikwembi chemunhu saka zvikukurwadza ivo haine hazvindinhikirikire zvinhu zvandida kuti tinzwisisane asi mari yako kuida mari hamari agara mari ndotoida apa kuti hatinzwisisane munofanira kunzwisisana zveshuwa kungonzwisisana kuti kana aito zvaanhikirikire ndozongoitawo zvandinoitawo saka mamboonana ndiwa ndiri kutongoitwa ndichitarisa ndonguva yacho ine ngozi zvine zvikwati la saka ndopatara kumbofamba ndichiona kuti oizve zvikwati la ya yes I hope mari yako noipiwa bilipo aiwa tomboota soti hope saka koime nyaya futi yechimoko chawakabva kusangana nacho mazuva apfuura apa waiti chakatichi kudza mari pamberi chichakaitika kuti hanzi ndoda mari kungokutarisa kumeso chete pazimusiona ndakagizawo ndakadii takuti hanzi ndipe 30 years kungotarisa chiti usati pasina kumbomhoreswa kana kungonikirikina kudidi hanzi ndipe 30 years ndova ndanikirikire saka manje zvinhu zvinogona kutondipawo nikirikinzi question mark sa 30 years yange iri yawaikumbirwa amene hanzi ndoda kuteerera rendi amene aikuti hanzi ndoda kuteerera rendi pandati ungabva kuti ndikina 30 years usati wambondiono kana pandinogara kana kumbondibata ruoko kana kumbotowanakidzwa nini kuhanzi tanga wandinhikirikire ipapo ndo pandakanhikirikire plus baba aingofamba nechimwe chetu nongonzi gwekwerere kareji pamunhu chandaiwanake pamunhu chida kudya mari fanira kuti ndandabvunzwa vamwe vari masaidi saka vamwe vari masaidi ndoaingota se ndoaingondikata vachiti ameno zvako chichi saka takava tangomiro tikata vana kwatochi saka pana madhiri
Saka munhu aingoda mari kwauri chete. Ndaiona ke munhu aingodawo mari kwandiri. But akati zonzo hanti iye anga akati zonzo wakampa mari anozoraromba kwako andozo yakataura. Aifanira kudzinga chigwekwerere ndandisingachide. Chani? Supangu gwekwerere. Courage anonzi gwekwerere. Ndochangu kamaka. Ayo anofanira kubvunza munhu kana chinhu anofanira kumudzinga. Munhu anoda nezvangu hafaniri kuisa rimwe jongwe pasaidhi. Saka jongwe rinonzi gwekwerere ndo raikonzeresa kuti aikonzeresa kuoneke pamwe aida totengerana zvododhu pazi ndaitonwa zvake black label do rinonzi black label tinomuwedzera futi ozononyatsonorara wese wakanhikirikina uye ozondinhikirikinza ondisiya ndakadaro. ndianainwa black label gwekwerere. Saka gwekwerere ndiaida kukurova mari. Aida kuti ndinhikirikino isa mari yangu kuno uyu iwo vhazonoitana kwata kwaka kuti anzi ndinda kubatsirwa wazviona pamusaka pangu pari pekuoda nguva yacho kuzonditorera mari. Saka iwe wakabva wazoita fast. Ini ndobva ndaridhawo nawo mwana ndakagara nawo kuti mubono seko munhu ndodii bcause ngodai wamwana aitotaura kuti aiwa munhu anoshutika kuti munhu anodii kuti munhu anonzwisisa kuti munhu anosenza taigona kundikirikina kwete kunguva yachito kuzonikira mari yangu nokungotarisa chete pameso. Akangokuona chete zvanzi ndipe 30 years. 30 years. Yei, inga vasikana vacho vakaoma. Ndikatotaura kuti hapakaomaka asina kutozoti yangu inini haingobude pane zvendichiti turazimusiona ndatobva kuchinja umwe munhu 100 years ndangomuflashira 100 years akutoti hanzi inochinjika wamwe vanhu vese kwana Wedzera kwana kuti mariyo chichi but kungobatwa chete nemunhu inobva achinjika saka ndakati nomo pana zvauri kuva uchinditaurira zvakanaka. Saka uchaite mari yangu haichinjiriwe nezvozvo. Yei, saka bhiri unenharo ke tonenharo ke mari yangu haichinjirwe izvozvo. Saka manje kuchimoko chakadzoka ichi manje unondasi anofanira kuya ari ega kuti kuya neino mumwe munhu anagwekwerera nani nomo ombosiyiwa kana kuti ombonyepera kana kuitiwa kabasa mbichana kana kumbondibata kumbondirarirawo ndombo kumborohwa notikuhana kwete kungoya chiti achidungamidza mari pamberi pangu ipapa haatiwirirani. Saka ndo painozobuda kana akadaro akambotamba tati kutamba ya ombogara kanti omax 1 hour 2 hour kanti 1 hour 30 minutes achikubata tichitambotisa tichipanana kuti tibatidzewo tv mumba mangu achionawo achinyepera kusiyandisirawo kamvura pamoto kuti atira kudidi adhogona kutoka manje akatadza kana kudidi kana kungonhuko kamutsvairo kungonyepera kana kuraya kana nhunzi kungoti munhu hapana zvaari kumundira kwandiri. Saka pakaoma bhiripo. Aiwa iri bho bhiripo tobatana next time andika. Hope mari dzako unopiwa. Aiwa hope ndombomutarisire ndoonikirikinza. Alright iri bho. Yes.